Asi zvavakanga vari crowd vadzidzi vaya. Andifunga kuti okay, ino ichareba mbisha. Zvavakanga vari crowd vadzidzi vaya. Kutenda kwavo kwakanga kwakasiyana siyana. Maona manje. Pavo paita dambudziko. Mumwe kutenda kwake pachikero chamwari kwanga kuri 80%. Mumwe ari kutenda 50%, mumwe ari kutenda 10%. Asi tinoziva kuti Pauro akataura zvake pamusoro penyaya iyoyo akati, haiwa, edzai kubatsirana muchisumudzirana muchiita sei. Nemiwo munenge muri pamberi rei, edzaiwo kuita sekudzidzisa vaya vachiri mumashure, muchivadhonzera kuvasimudzira. Zvikanzi naIshe wedu Jesu, wekutanga ndiye achave wekupedzisira, wepamberi ndiye achave wekumashure. Saka muzviona ka. Zvikanzi kana iwe uchida kuzviita mukuru muumambo hwekudenga, iva mushumiri wavose. Saka ndokukura kwenyu muushumiri hwaMwari. Kana muri palevel yekutenda kwakanyanyisa, batsirai vari kumashure, muvasumudzire. Zvikanzi asi pavakaona chipoko vese vanga vari hapasina achadzora munhu. Aidzika maikani, dzika maikani, Mwari anotiponesa. Jesu achiuya kupedyo vakutonyanya kuzhamba nekusikirima vari pakati pegungwa. Hanzi kana njuzi dzakati kochii chakuitika. Kochii chakuitika mubvuto. Vapita vachizhamba. Okay. Dzishaki dzese kumira dzakatarisa kuti ah. Vanhuvachinezwa neiya. Dzakaza kutotya kuti kochii chiri mubvuto. Yeah, okay. Kutenda kwako kwanga kwakasiyana. Mumwe kubva pane mumwe. Muchienda pana Matthew 24 verse 14. Tinonzwa shoko raMwari, tinonzwa iye Jesu pachake achitaura achiti, vaviri vachave mumunda, asi mumwe achatorwa, mumwe akasara. Vaviri vachave pamakuyo, mumwe achatorwa, mumwe achasara. Ndova ndati vamwe vaviri vachange vachibhuguja, mumwe achatorwa, vamwe akasara, mumwe akasara. Zvikanzi vadzidzi vakati vachatorwa neiko, vachatorwa neiko? Zvikanzi nenjuzi here? Adzi Jesu akati kwete kwete kwete. Ndokutamba zvangu. Iyo vhesi yekuti vachange vachibhuguja aizi chokwadi aipo iyo. Verse 14 inongotaura nezvemunda nezvepamakuyo chete. Zvazvoti ha makazvinzwa ina ndiri kurambirai hana kumbotaura zvakadai. Kurambirai kuvhuredza izvozvo. Kanzi vadzidzi vakati achatorwa neiko shefu? Zvikanzi shefu vachatorwa neiko vanhu ava? Ndopa ndazoti paya nenjuzi here? Zvikanzi kwete kwete kwete. Zvikanzi garai makagadzirira muchinamata kuti musakundwa nemiedzo uye musabatwe muzvinhu zvenyika zvisina maturo. Nokuti dai vose vaitenda zvakafanana uyezve zvakafanira, dai vakakunda. Asi kana uri pakati pevanhu vasingatende sekutenda kwaunoita, unopesera newe wadzuzirwa mumvura wanyura. Makambonzwa zvichinzi munhu anofanirwa kubatsira munhu anenge akunyura, munhu anenge achigona kusvinga, anogonesesa kuti uchingogona chete. Nekuti ukada kubatsira munhu akuda kunyura anokwanisa kukunyudza kana usingazivi kuti unofanirwa kumuita sei. Nekuti anenge achirwisa, anopesera arwisa kana newe makanyura mese. Izvozvo tishamise kuti sei igwai ranga rakunyura. Nekuti pakati pavo pamwe pane vanhu vaya vakaita sana Judas Iskarioti. Mwari ngaanzwe nyasha. Kana wabatana navanhu vakadaro, haa, unokwanisa kuita. Nekuti shoko rinotitaurira kuti aimbopota achitora panyaya yeSimeoni. Izvi tinyaya yeSimeoni.
Pane rimwe remagospera zvinonzi aimbopota achitora muhomwe yezvaiunganidzwa navamwe nokuti ndiye aichengete homwe. Paione vaPeter ndo vaya vekuzomuramba katatu nomusi uya wokuedzwa vave pakati pegungwa rimwe gungwa zvakare rokuti ishe wenyu akotorwa mava pakati pekuti makuonekwa kunzi munotenda here kana kuti hamutendi. And then you fail at the last hurdle makutadza kunge kwese kumambo kweva hazviite zvakanaka. Ana Sifas vanga varipo. Ana Johani, iye Johani watinoti Johani wakanyora zvichida ndiro bhuku rechina here amen. Asi Johani wapa Patmos. Zvikanzi naiye waizivanawo nevakuru ndozvinotaura magwaro. Waizivanawo nevakuru vaprista vakuru. Kana paakanopinda panguva yekutongwa kwaJesu akapinda zvakanaka chaizvo zvinorumura asinganeswa hapana akamubvunza. Kuri kufunga kwenyu imi maZimbabwe nokufunga maningi maiti munhu iye haaita sei mamusika muti mutengeso here nyangu anga asiri mutengeso. Saka muri kuona kuti chikepe ichi kana uri muchikepe chakadaro zvinhu zvinokwanisa kunetsa ukanyura tamboti vaviri two is company. Three is a crowd. Asi iwe pachako ndiwona ufanira kunge uri mugwayo ubva waziva kuti dambudziko rako kana wakufamba uri mucrowd rakamira sei nekuti kusimbaradza vanhu ava kana nhamo yauya chinzwa kuti vachataura zvimwe zvinhu zvokuti newewo uchatadza kusimba wakapedzisira watiza. Unotiza masuo eparadhiso unotiza masuo edenga iwe wakutopinda makanda neimwe direction. Mwari ngaakunzwire nyasha akuropafadzei imi munotenda musaiswe joko pamwe chete nevasingatende chinjirai kukoverana pamwe chete nekurimirana pamwe chete nevasina kutenda kwakakwana dzidzisai muchizvingwarira imi pachenyu kuti muregere kupindwawo nokuedzwa mupindewo pakuedzwa. Uri kurangarira kuti pamugetsimeni pavakanga vabatwa vamwe vakazotiza vasina kupfeka zvikanzi vakanga vauya naJudas vakandobata hanzu zvikanzi hanzu ngaisaro zvayo ini ndaenda ini ndabva panzvimbo mumwe wavadzidzi aidaro zvikanzi ranga ritori jaya rakasimba naizvozvo chikepe hachaitadza kunyura iwe chitongofunga kutadza kwako uri wega kana zvivi zvako zvazvosanganiswa nezvevamwe muchapona here ukutadza kwako kwakatonyanya kare denga unopinda uri wega gehena unoenda uri wega. Jesu wakanga asina hama kana shamwari anotaura oga kuna Mateo 12 verse 49 to 50 kuti kana usingaite kuda kwababa vangu ini newe vatina ukama hatizivani kwaingotaurira mai vake here nehanzvadzi dzake navanomuna vake here vakanga vari kunze kwemusasa kwete aitaura nyange neivaivo ivo vaionongedza ivavo uyezve paainongedza angasikarei ana Peter nanachi nhamo zvavo vakava vari vatendi isi tinoti vakanga vari vatendi nekuti tinoziva nhoro ndia asi aitotaura kuti vanofamba neni
ndivo vanoita kuba kuda kwababa vangu ndivo hama dzangu idzodzo maona hazvinei kuti uri kupi ndiye nyange wakanga ari mujerusarema iwe uri kuno kuafrica munenge muri mesi kana uchiita kuda kwababa sikasi tinogara tiri tese hatiseparate tichafamba tese pamwe chete ndiwe hama yangu yepamwe vanoda kuita murayiro wamwari ndo vandinavo nguva dzose zvisinei kuti vari papi ndo zvaita tinoona izvo ndichipedzisa manje handifungi ndichadzokorodza verse 22 tinoonawo zvakare sokuti moto tongouti moto wesodhoma uya watambotaura nemvura tichitiwo isu mvura yanoa tinozviona zvinhu zvakafanana nerusero zvikanzi mwari unozvishandisa kuita se kupepeta vanhu saka vadzidzi pavakapinda muchikepe vakanga vanoita se vonopepetwa kuoniko kunzi vanoita se vanotenda here chaizvo nyange najohani johani mubhabhatidzi anotaurawo achiti ini ndinokubhabhatidzai nemvura zvikanzi rubhabhatidzo rwajohani rwakanga ruri rwei rwekutendeuka rwokubva pachitema asi rubhabhatidzo rwajesu rwakanga ruri rwei rwomweya rwougaro hwoumambo hwokudenga zvikanzi vachidzidzi vakaendeswa mberi vakapepetwa zvakare gurupi vari pakati pegungwa vakange vava kunyura vakange vatadza kupinda mu aingoshandisa gungwa rimwe chete iro kuti apepete ndadaro sei chiti ari kushandisa gungwa rimwe chete iro ndoda kuti muende panyaya ye Jesu paanozviratidza padhuze paanodana vadzidzi zvikanzi paakanga otaura akapinda muigwa raishandiswa ne naSimon Bajona naAndrew Bajona zvikanzi akataura vari mariri zvikazunza akavaudza kuti vabudire kunze mushure mekunge apedza kutaura vaiti sei varaure zvikanzi Peter akataura kuti ko aishe taswera zvivarawo setichiraura hakuna chandabata asina kuti imi ndimi marayira regetai tingoita vakaita vakabata hovehwo dzakawanda takatarisa isusu takati kana riri igwa raSimoni sezvamungoitawo igwa rako iwewe wemunhu igwa rangu inini kana risina Jesu zvinonetsa nyange vatinoponesa vacho kuti vaende kudenga zvinonetsa kana Jesu riri igwa Jesu riri areka Jesu riri dombo vanhu hamuponeswe nini munoponeswa nemirayiro yamwari dzidzai murayiro yamwari muite sezvaanoreva nokudaro ndiko kuparidza kwangu nhasi uno tosangana zvakare pachirongwa chinoteera chisarai